Uyai pano chera, uyai. Ewe. Uyai chera. Chera muri kusera baba mazwano. Oh. Asa muzwa kuti magwera auya. Magwera kwa MP. Akauya. Auya. Zvatomba unonyoresa zita chana chatumawa komana. Akuchina nyangwe mukatuma chisiyana inazvo matononoka tatora. And then chera. Magwera enyu atorwa neuyu. Upi ngatisezve magwera. Mazvinzwa here zvataurwa? Handina. Pakabiwa kuya. Mwana wekwaJatirofa akabatwa. Kunyepa. Mwana wakabatwa wakanyadzisa. Kunyadzisa newabereki. Maiwe. Handi yokupaza kusitoro kwa bhora hero. Muri kuziva itori mbavha mwana. Imbavha. Musuna akasvika panapa. Pane mabhurera angu angarumu. Paitese ndakabva ndashaya. Ndiye. Uchera nyara. Mai wacho wakabatwa pakona apa neumwe murume ndakamaona angu. Iwe. Angu maidi nemurume aiwe tauri nezita munepa aiwe chihera sakara pamfura iwi chihera ndiri kuremerwa ndati ndichawaona kumagwero kuda kuti chihera hakuna kuye mwana wamutizi watizira watizi pamwiri pani baba aningiwa nemurume mukadzi wavo iwe asi rinodaka inini ukanditi ndakazonzwa chihera ndokurambira andimbodarwa ndipei sokoro hanzizve mwana uya akafa sondo rapera wamai tekira uyo uya kudini iwe kudi ndiyo zvakabatwa vai kunyepa uri kufungirani maironi mukadzi akashata uya mutakati maiwe akabatwa nanitsika mutanda hanzi kwakauya madzibaba engotsvuku makana kunyara maimwana kunyara kwakuzoti hanzi baba ayaya baba onini chiranene unerise kwakuchidini nababa onini hanzi ane mbobobo wanga wakazvinzwa kuda kunyepa kuda undinzwa kutoti ndakabobomiwa bedzi wakabobomiwa navo masikati machena zuva rakadai kujeka kudai ndikazoti yowe andakati yowe ndione murume mukuru kuti tasana inini zvaakambondiita akasvika pamba pangu kwagara papasitubha akaya kudai gumbo kudai ndakati ndakazwa kuti baba waya kakumbo kudai ndakati baba muri kutapirira nyararai hanzi baba wao nyararai zvemainzwa here iwo wembobobo veda makazvinzwa here kuti namai Rubeni zvaitonatsa kutodai chaiko handi vane vakomana vese ndiyake muri kumashure menguva handisikuiziwa chera ndine mbudzi dzangu mbudzi chikomana changu ichi chaendapi icho kutosvika nembudzi iwe maidi sauti mirani pamhanyira mbudzi dzangu unautuma mwana kana andigiro tu sauti ndinoona chihera ndinoona All right.